Maiti noga. Ini pana pana chetu muda kuto garapano. Maje pano no pamba pako. Pana apa. Pana apa. Eh pano. Antu kwa lisuna kwa garapano. Maje diwa kuona kuru kasmos. Kutu kwa zone zana. Iko ako. Ini na uzo enda. Hey. Mbuku zo na uzo. Trama pants angu. Kutu kwa uzo cha enda. Hewe za angu. Kupi. Ne budu za angu. Maje pano. Ini na uzo enda. Pamba pano. I'm Digon. I'm Digon. Okay, I'm Rivon. No, guys. Come in. Tango, it's in your family. I'm going to come. Ah, so much. Chicha, I want to come and make you go. Magadi, come on. It's no far on. Magadi, come on. Dribble, my chino, Magadi. I dribble. Come from this, Mabaman, Dibon. Then what's in the family named Dico in Uti? Chomo Jajov. But as if the poor was to stop for my tinker, Savapundis. As is the men, they want to get to Rashika. Sagana, so what's it? Dico. And it's no empty. Chemo cheko mwanangu. Murume wangu chai. Anti netsa pano. Dzimwe nguva harare mumba. Apa achakudzokuzo trend dzako twenda. Kome gunda fona. Tobonyarara zvako mwanangu. Ito nyarara zvako. Thank you. Asini sanga vura Bible jeko era Bible ramwari. Ndokuti timbe kuvunza mvunzo mwe chete mwanangu. Vunzai. Ndiko ndi vunze. Vunzai mfundisi. Uri kugeza here mwanangu. Ndoto aruma adala rogeza ka. Ah, ndiko ndi. Vunzai zve. Uri kugeza naye kudame here kana kuti kupo. Ya, ndosa wakatsuka, ndosa makatsukirira matino. Ndikudze mwanangu. Uri kushebva here hapwa mwanangu. Urushan that I bear that he will leap at the end of the chimney. Fungis. Ah, Yaribana Bagai. Urugu up a scuff chassis. Madame Osuns, we saw my team. Fungis. Drugut got a cheated scuff and looked at a scuff chassis. Scuff chassis. Scuff. My apple, my banana, and my orange. Ha! Zvuku na pane dambudziko. Ndiko. Pane nyaya ka? Pane nyaya. Panenge pada kunyengetero. Ha ndoda na matiko. Maitino. Mukama muri kweshe. Nokuti ka mukanwa ka mwanangu. Haufanire kungova nge pandi. Nuwanika zvese mavheja ane zuro. My benos, Takura, Janis Duro, as is a fan of Zagana. Naive. Giovanna, Get out!